Ini ndakadanana nemumwe musikana ainzi Abigail, tikarova mapoto for 2 months, then ndokubva ndaendesa kamari ketsvakirai kuno. Later President vakabva vadaidzira lockdown. Ini ndakangogara pamba for 5 months. Semunhu asina pride, ndakatsvakirwa basa kufamu kweimwe mbinga, so ndikanoitwa group leader. Sisi Abigail ndaivaitira zvose. Ini ndaigara kuaccommodation yefamu, every weekend ndichidzoka kumba until lockdown yapera. Later ndokuzobvunza sisi Abigail kuti, "Unoda basa here?" Vakati aiwa. Then ndokugara last year November, ndokubva ndavapa mari yekuti vazviitirewo kabhizinesi. Akatanga bhizinesi, zvikatanga kufaya kuside rasisi Abigail. Bonde anga akuita rekulimita manje. Munhu akungouya achiti akaneta, ndichibvuma hangu kupusiswa kuti relationship yedu ishande, regardless kuti sisi Abigail vainge vaita dzungu nekubata mari. Unfortunately, ndakaita rwendo, ndobva ndaenda kunze kwenyika for 2 weeks nemadhiri ebasa. Pakudzoka, sisi Abigail vakuti vanoda kugara vega. Ndikati no pressure. Vaenda kudaro, after 2 days akabva adzoka futi, hanzi ndazonyatsofunga. Ndokuenda kubasa, ndokutadza kudzoka kumba. Ndikafona, hanzi ndiri kumba kwangu. Munhu ndokusvika makuseni asina kuchinja hembe, but iye aiti ari kumba kwake. Ndakabva ndazotarisa, ndobva ndaona asina kupfeka penti. Ndaida kumurova veduwee, but ini ndakasarudza kurova madziro nezvibhakera kupedza hasha dzangu. Andiu ndabata munhu red handed ane kamwe kamukomana kanobva kuDRC. Munhu uyu ndini ndamuisa muno muSA. Ndoita sei naye? Ndiri kuda magic, please. Handisi kuda Bible apa, ndapota. Mwoyo unorwadza kuvawana vari vese, kushaya kuti pfungwa dzasisi Abigail dzinofunga sei chaizvo kuti ari kundirwadzisa zvaari kuita izvi. Kwakuya kuzogara same location. Ndakambokumbira pfuti kumabhururu angu, vakandipa, but ndakaitadza yepfuti. Ndakaedza kutaura naye kuti wadini watsvaga kumwe kwokugara naye. Abigail ane pamuromo mwana uyu. Now mafamily members ake akundiudza kuti taiti muchazvigona. Besides, kamuCongolese aonekwa nevarume hobho achibuda mumalodge. Nhai veduwe, ndibatsirewo kuti ndoita sei pakadai?